Amen. The board of elders utungamiriro wese panzvimbo ino fundisi vese vari pakati pedu. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Ndikaiwo ndiremekedzewo zvakasarudzika mufundisi Razanamai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Chada tiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMark, kana kuti Mark from verse 3 to 9. Mark 14 from verse 3 to 9. Tichaverenga bhuku yaMark chapter number 14 verse 3. Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wemaperembudzi agere Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wemaperembudzi agere pakudya, mumwe mukadzi akauya nechinhu chebhatesa chaiva nechizoro chenadzo chakanakisa chino mutengo mukuru. Akaputsa chinhu chebhatesa akachidurura pamusoro wake. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamwoyo yavo vakati, kuparadza ikoko kwechizoro kwakaitirweiko? Nokuti chizoro ichi chingadai chatengeswa namadzinari anopfuura 300 akapiwa varombo. Vakatsamwira mukadzi. Asi Jesu wakati, muregei, munomutamudzireiko? Wakatiitira basa rakanaka. Nokuti varombo munavo nguva dzose. Nguva ipi neipi yamunoda mungavaitira zvakanaka. Asi ini hamuneni nguva dzose. Wakaita paakagona napo, wakagara akazodzera muviri wangu kuvigwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kunozoparidzirwa ivhangeri panyika dzose, zvakaitwa naye zvichirebwawo vamudangarirewo nazvo. Tinotenda zvikuru Mwari vakudzwe. Rugwaro rwaverengwa pano rune chekuita challenge, dambudziko rakasimuka mukushumira Mwari. Kune mukadzi wakava nechizaruko, wakava nerevelation ndokuya neperfume kuzozodza Jesu. Vadzidzi vaJesu vanhu vari mumba, vateeri vake havana kuitirwa zvakanaka nezvakanaka zvanga zvaitwa nemukadzi uyu. Zvonditaridza kuti munhu wekunamata Mwari panoda kuti munhu agone kukura pakunzwa uye nekuziva, nekuda kwekuti nedzimwe nguva unogona kunge uchida Mwari but nokuti usati wakura mukuziva uchitodzorera basa raMwari mumashure. Vanhu vasina kufara, vanhu vanotenda muna Jesu, vanhu vasina kufara vanga vari mumba wevadzidzi vaJesu, hazvina kuvaitira zvakanaka. Asi iye Jesu wacho ari kunzwa kuti ndiri kuitirwa zvakanaka. Mukadzi waita chinhu waita chinhu chakanaka kuna Mwari. But kune vanoteera Mwari uyu vasiri kuitirwa zvakanaka. So hondo yakadaro, matambudziko akadaro mukunamata mukereke arimo.
Nekuda kwekuti I just love to download the examples that are tangible. Nditi kuno open mind kunzo kunya totaura panapa. Amen. Jesu ari kuda zvaitirwa. Vateveri vaJesu havana kufara nezvaitwa. Pfungwa yavo haisi kunyanyopikisa from the negative side. Aiwa kuti perfume inodhura dai yatengeswa, mari yaunganidzwa tanopa vanoshaya. Pfungwa yavo ichiri pagiving, but hazvisi kufadza Mwari ivo vachitaura nauye giving. Zvoreva kuti hapasi pese panotaurwa right message pa right time. Pamwe pacho panotaurwa right message pa wrong time. Nokuti nyaya yekupa haina kutomboipa, but pavataura kuti dai perfume yatengeswa yapiwa varombo, Jesu ane zvaakutsanangura kuchechi yake. Nokuda kwekuti vanhu vagara vanoda good message, but vasina kukura pakuziva kuti is this good message in the right season or the right time. Kupotsa mwaka kana kuti nguva kunoita kuti chimwe chinhu chakakosha chikaitwa munguva isiriyo chiluze value kana chikunyime maresults awaitarisira. Muenzaniso tiri kuchikoro, mama wangu waigara vachinyambira kuti mwanangu kwawakaenda kuita serious. Ona mai vako ndinodhamusika, mai vangu vatengesa madomasi. Ona ndikuswera ndichitendera netswanda ndichitengesa madomasi kuti mudo zvakanaka. Verenga start ita serious, handidi munhu anomitisa mwana wangu. Ndidika muzukuru pano, toda kuti munhu aite zvechikoro. Vakaramba muzukuru. Ndabva kuchikoro, ndakunyika, ndakushanda. Vakadzoka futi kwandiri vaine chichemo mwana. So ndinofa here tisina muzukuru. Kuchemera ndo vakambochema neprogramu iyi. But izvozvo vakutochemera programu yacho futi. Kune munhu umwe chete wakati handidi, apa vakuti ndinofa here tisina muzukuru. Kureva kuti chavagona kupatsanura pane time. Pane nguva yekuti dai ndakazviita vanhu vasingafari ivo vachizvida. Nokuti panguva iyo hazvina kufanira, vane zvavari kuda kuita izvozvo. So munhu akasaziva kuita chinhu munguva yakafanira, unogona kuita chinhu chisina maresults, chisina pundutso, icho chichibhadhara vanhu, chichipa vanhu kusimuka, nekuda kuti munhu wapotsa nguva. Baba rangu roti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. So mukadzi uyu zvauya kuzoitira Jesu zvafadza Jesu, hazvina kufadza vanotevera Jesu. Saka muchechi zvikwata izvozvo zvinogona kutowanikwa, zvinonyatsotsanangura kuti apadenzedeapadeni vachitaura zvakanaka pazvisiri munguva. Dai yatengeswa tanopa varombo, that's giving, kushumira kune vanoshanda. But Jesu nokubva ati aiwoka varombo ava munavo nguva dzose. Kuti nhamo yenyu haisi pagiving, iri patime, panguva. Gonai misa value pachinhu chinofanirwa kuita iko zvino. Kana uri mumba mukapinda nyoka, chaunofanira kutanga kuita kudhila nenyoka iyoyo. Usati watsvaga kuti yapinda nepapi, nokuti kana yatopinda urati munopindika. Kuwesta time ungotsvaga kuti yambopinda nepapi, unotokumba ukatofa. Zvoda kuti chinotanga first things first kudhila nenyoka yacho. Kana tikaita one week tichitsvaga kuti yakapinda nepapi, hasina kuna problem. Nekuda kuti tagona kushanda nechinhu chinofanirwa munguva. So mukadzi chinhu chaaita manje hachina kubvira chaparidzwa, ndopanopane challenge. Unoziva kuti ukakura muzvinhu zvaMwari, pachitoparidzwa kudai munzwa nyaya dzakawanda, ndipo itaurwa nyaya wanda. Munhu kana akura ane mamwe manzwiro nemamwe maonero nekumwe kutsanangura. Mai vangu vaiti baba pakwaenzi kuita musikanzwa, vanga vasingatauri, vaikutarisa. Wega waitoziva zvazviri kureva kuti pacharohwa munhu kana vakaenda. Asi akataura kuti ndichakurova, vanoti washereketa wobva uko kudai. Wega unoziva kuti chachaya. Kuda kuti ndatokura manje zvekuti kutariswa imeseji. Kana munhu akura, even kunyararirwa kutaura. Ukamhoresa munhu akasakudaira, adaira. Ane madairo aanoita kusiyana nemi. Kana kukura kunokonzera munhu kunzwa zvinhu zvisinganzwiwi nevanhu vadiki. Kwedu kunomboshava kunoitwa zvemagadheni so ambuya vangu vairara vabika zvokunodya kugadheni, mamwe taiswirira kumagadheni.
Saka se boys tataka wanda taizo rara mkicheni imo kune maputo. Ayo ngene yambiro ya. Jamuri ni mokoso chanyama. Jazvinoreva manje. Ndezvekuti musaji. But zvavataura vati zvamurimi mokoso. Imessage inonzwisiswa nati kurei. Kuti aiwa ndokuramidzwa kwacho kuti zvamurimi mokoso ndokuti musaji. Asatoone kuti ukanetsana nemunhu akati ndozvawanita Mwari wakukomborera ndozvata kusukomborera. Ukazva munhu ati Mwari avendewe zvagamba. Yeta udi here kuti Mwari avendewe unoda. But pari pekuti munhu akamudaro unozvati akatotinovesana Mwari wacho. Kuripoterana kwakawanda so. Ndozvawaita izvo Mwari avendewe. Unozvinotaura sori kana atidaro iwatodzuvira Mwari wako chema chii unoti wani mamwe manzwiro kuti munhu akomborerwe nekutaura ikoko unotukwa but wakawandirwa so. So mukadzi uyu zvaari kuita mumba umu chaita kuti kereke isafare. Pane zvinhu zvaagona kunzwa munyika yemweya zviri natural ndezvekuti munhu kana aberekwa anopiwa zvipo inonzi birthday present. Hakuna munhu anopiwa birthday present. Nokuti munhu wese ari kurwara anoda kurikavha. Hakuna woona munhu akazviundira ari kurwara wobva unotenga kofi nokuti ari nechipo chedu kuti zvikazofamba une imwe nzira ukomana uzongoiswa mukatuka unototanga kuiswa uri iwe anotopora munhu yanga kurova ukapinda iwo munomutangira waiboshishiwo chake akusirufu. Saka zviri common zvakajairwa Mwari kupa munhu zvipo zvekuberekwa kwete kupa munhu chipo chinogedzera kurufu. Saka Jesu akabata kuti zvaitwa nemukadzi uyu, she has done this in preparation of my burial. Kureva kuti haana kuita zviri common zviri natural. Tine vanhu vakura muzvinhu zvaMwari zvokuti vanoita zvinhu vasina kutumwa pasina kushumirwa but anonzwa mahari kuti pano pane chikamu chinoda kugadziriswa panapo. Saka ivavo manje vakasiyana nevanhu vanoda kutanga vaudzwa. Kune vakura zvokuti vasina kuudzwa vanoita zvavanofanirwa kuita panzvimbo zviri kudiwa. Gogoita kuti ukasataura hakuna zvinoitwa. Mukurarama vadiki ndovanoudza mwana kuti kudai mwana kuti unodai ukakura unotozva kuti handifanira kudai zvoti kukura kunoita kuti ugone kunzwa kumwe kutaura kwaMwari uye neimwe need muimba yaMwari yaunofanirwa kugadzirisa iwe sedunga munhu pasina akutsvetera kana kukukumbira. So mukadzi uyu haana kukumbirwa perfume yake but aona Jesu ndokubva apinda mumba memwe menzi mumba maSimon the leper. Simon wacho airwara nemaperembudzi but handamuzwa kuti Jesu akamuporesa. Akapinda mumba memurwere for the first time. Jesu kupinda mumba memurwere ubva musiya akadaro. Mantonzi mumba maSimon the leper. Ashanyirwa ndiSimon ari kuuya nechipo muenzi. Mukadzi amberi kwaakabva ndokubva auya mumba maSimon kuda kuti Simon haana basa nezvauya mumba. Unozvati tine vanhu vakawanirwa nyasha dzekuti vanotamba nenyasha dzacho. Muenzi auya uyo anoporesa. Muenzi auya uyu ndiJesu but Simon handinzwa achiita chinhu kana one. Kune vanotozouya kuti atauya kuti mboshumirawo muenzi wenyu ari mukati kuda kuti dzimwe nguva unogona kuva uri pedyo nezvakanaka but usina muono wechinhu chiri available zvekuti vari kure ndovanouya kuzotora nyasha zvezvinhu zviri pedyo newe. Kuva pedyo nechinhu usina meso emweya unogona kutoshayiwa blessing uri pedyo nazvo. Saka vanotaura kuti usaziva kufa. Unoita nhamo ugere pane rugare. Ini ndakaita grade 7 1987 ndimugara musha. Patosimuka akasekuru paina zokuti nyare tiri mukategori iyo. Kuwashaka nekuzukuru ino. Itorose kuzvisho. 1987 mighty yaita United Content so. Name in 2 countries musadhaka dzine diamonds. Ndakanyora Zimbabwe ndikachekerwa. But Zimbabwe haina madiamonds. Kurati mabhuku edu aifanwa mako nemama madofu akatendwa muzvashasha.
izvo zvipandaifanwa kunoita C ndakaiswa D nerimwe dofu kwete namwe ticha avanga vasiri kuziva kuti tinawo. Saka pamwe pacho zvinhu zvauinazvo unogona kusatoziva wotorarama life yedofu iwe uri shasha. Simon muenzi auya mumba mako ane rekodhi yekuporesa vanorwara, but handina kunzwa Simon achitaura naJesu kwakunyararira anoporesa auya mumba. Kumwe kunyarara akubhadhare kunyararidzwa nemweya yetsvina. Undi pane paunofanirwa kutaura zvinhu zviendeke. Simon usarambe wakanyarara kana uri murwere. Jesu iwe anoporesa. Ndoda kuti kuti arushanyiwa wacho haana chakutokuziva. Ashanyirwa muridzi wemba kana wani chaakaita. Ndakazoti kune mukadzi akazouya mumba imomo ndokubva atanga kuzodza Jesu perfume. Bible rakurati she broke the alabaster. Wakaita bhodhoro rekupwanya. Kupwanya yaiva picture yekuti handina kumwe kwaichada kuenda nayo. Murume uyu wandaona ndaakushumira nemoyo wese. Handichachengetera mumwe munhu, but uyu ndiye chete muupenyu hwangu. Nokuti dai akavhura bhodhoro rake reperfume akazodza, kuvhura isaini yekuti pane zvakuda kudira ndovhara.